for tuning into Zim Newsbeat TV. Vamwe munogona kutaraki vamwe kukunda kubatsirwa kusakunda kubatsirwa
nekuti nhasi zuva rangu rekupedzisira kuva nemibano. Apa siku yakuti ine ndipite kumwima mbodi ndakupita kwedu Uganda. Tafuna kupita kumapumuro. Ani mambonzwa ndaimba rwiyo rwekuti takuenda kwedu apa. Kurevera kuti mwaka wangu wekuti ndichipeta machira achienda kudende maro. Nyama yangu yochiwanawo zororo. Ichiva nguva yemwaka womwedzi waNovemba yakwana ndiyo yatalingana nayo. Muvara. Mapanzo ere vazukuru. Mukamba watu mwezi wa mbuzi akamukoto zauti akapori hapa. Makanzwa mwedzi uno watakupinda wambudzi uyu. Pana tateguru kana kuti svikiro inorozha ichita matare. Zvanzi hakuna zvakadaro, zivai kuti ingozi kana kuti rupondiwa rusaruriswa. Hakuna mudzimu wakadaro. Mama Vara. Marinzwa shoko randikutaura vazukuru. Kuchokera pa 21 ade pa 24. Wesanza kuti ine ndibalasiru na mzimu nawe chimukatanda nawe zviro zvakukodza zvikwambo zakuti ava vanhu vachikwamba. Kubva pazuva rino ranhasi tichiverenga madhesi edu tinoti kubva musi wa21 wemwedzi uno watiri kusvika musi wa24 wemwedzi iwo uno watiri ndo mazuva anovharwa matare nemadzitateguru nesvikiro dzose dzezviro kwazvo. Asi kuzobva pamazuva iwaya kubva musi wa25 zvichienda mberi ukaona pane svikiro kana tateguru kuti vanorozha kuita matare ziva kuti kapondiwa hausi mudzimu. Mapanzwa here vazukuru. Hanzi isu vakuru vemhondoro vakuru vemadzitateguru epasi tisu vanatateguru tasvo kutaura kuno titori parwendo rwekutopeta machira kurongedza kudende maro kurevera kuti matare anenge ari kutovharwa pamazuva ano 2-3 atakatarisana nawo. Mapanzwa vazukuru. Mama njirira. Ndofunga mandinzwa ndichiimba nziyo vana vangu wemoyo unodzimba moyo unoti titi kana manga macherechedza maona misodzi ichierera maziso angu. Imwe kunangwa ari kudere kubwera pano nemwe pano ine ndifuna ndikukweni kufika mazi ate kintayo kubwera chibwerera muno mdziko ndinenge imwe nawo kusiyana. Ndashungurudzika kwazvo ndichiona kuti mwaka ndakuchienda kunokombera matare kuti nyama yangu yomboenda pazororo. Asi ndarangarira imi vana vangu kuti ko muchasara muri papi. Asi ndakukumbirirai kune vekumhepo vose kuti imi vana vangu mose muri mumatare angu nepwere dzangu dzose dzichararama ziri pamusha uno muchararama muri muchirindiro changu. Kunyangwe ndisipo machira ndakapeta pose pauchafamba nepauchagara pauchange uri kwai natateguru tafu ndichange ndakakuchengetai. Mapanzwa vazukuru. Penanga kuzowadziwa na ere vidade Zimbabwe Topea. Penanga donkani ya kubuka Topea onista. Penanga wanako mtuwa kwa telefoni. Asini kurora kaninyi lewani tunu mfuna kutima Topea mare. Ndiripo kutaura kwazvo nekukomekeza kwazukuru vangu mose muri muno muZimbabwe nevazukuru vangu mose muri kudiaspora muri kunyika dzekunze. Kunyangwe machira ndikange ndapeta ndavhara matare hazvireve kuti hamubatsirwe neni tateguru tazvo. Vanoda kubhuka munobhuka semabhukiro enyama ngamuchiita. Vasangana nemaimejenzi munofona sekufona kwamagara muchiita. Vazukuru vangu ndavasira basa rekuti vachange vainemi vachikubatsirai vachikuitirai zvamunenge machema imi kuti muda kuitirwa. Mishonga ndiri kuvasira vazukuru vangu vaita maimejenzi vasangana nechikori mupocho nhamo nematambudziko zvakuwanai munongofona mafonero amunenge magara muchiita. Pano pachipatara ndine vazukuru vangu vachararama vari pano ndiri kusiya ndavarongedzera mishonga yese vanenge vachikubatsirai apo nepapo nepapo. Manzwisi here vazukuru. Mawa mfumo kweshe arandigarire kuti ndibwere mukozera rigare kuungana mawa sande Topea ndipari. Ndichidaropo zvekare ndine rwendo rwandiri kuda kufamba
ndinachangamire vemunzvimbo yezhombe vakandikumbira kuti ndonopinda munzvimbo yezhombe ndonokombera matare yangu ndirimo. Saka mangwana ndiri kukuzivisai vazukuru vangu mose kuti mangwana izuva rangu rekupedzisira kugara pano ndichionana nemi sezvandakaita. Kudoka kwezuva ramangwana ndakusimudzira rwendo rwangu ndiri kuenda kuzhombe kuna changamire variko vakandidana vakandikoka kuti ndisiyewo ndaisa ruomba rwematare yangu mudunhu ravo. Saka mangwana ndozuva rekugumisira kuonana pano. Kuswera mangwana ndinenge ndiri kuzhombe ndichibatsira vazukuru pamba pachangamire wakandidana. Kupita bwerani pita mwana marongo wakajani bwerani mzvine kuna nhumba kuna ana kuchoka Mozambique kuzamenya nhumba. Saka ikoko kuzhombe ikoko ndiko kwandiri kunopendera nekukombera matare yangu ndiri. Kana pane vanosvikirwa vane mudzimu vakasununguka kuda kuenda kuzhombe, kwete vane mudzimu voga, chero vane manjuzu, chero vane machembere pavari, ndinokukokai kuti kuzhombe uyai tiende tese tonokombera matare, topendera matare tiriko. Tichange tine vaeni, tichangezve tine ukokwa uri kubva kuMozambiki watakoka kuti hunge hunesu utikute ukokwa uhu tichikombera matare tiri kuzhombe. Saka Mozambiki ichauya nevana manjuzu, machembere, vanosvikirwa nengoma dzeko, vekuMalawi, vekuzambia vari kuuya kubvira vanosvikirwa nevanoridza ngoma dzekuzambia, vanoridza ngoma dzekuMozambiki nedzekuMalawi, vose tichange tinavo kuzhombe musi wesvondo. Saka tinokukokai vakasununga vada kuperekedza tateguru tazvo. Zvakanaka, asi patransport tinokukumbirai kana pane vane dzavo transport munouya netransport dzenyu. Isu pano transport hatina. Nhaika vazukuru. Zvakanaka. Ndikangana pano tuma watu ushoka tung'ono kutsogoro kukoreka nini asi ndikona pakuti pa Dorcas Tavera. Hanzi pagirazi rangu pane zita riri kubuda hanzi Dorcas Tikidi. Pane munhu anonzi Dorcas Tikidi here apa, hanzi kumberi kwacho kune zviko zviri kubuda. Tavera profeti Tavera eonisha. Hanzi sumuka hako uye mudare Kombo akurondora fiti Tavera lisha. Uya mudariro Dorcas Tikidi. Ubona? Wauya nani? Uya hako mudare mira. Achira munga spera kutoka Defini. Hanzi ndiri kuona pagirazi vamba kubuda zita kuti Definite. Ndiani anonzi Definite naiwe? Ndokumaraini kwandaba. Tadone wewe ndishurumane kulakala pachivera. Tavera ondishta. Hai ndacherechedza muzukuru dare rako andinondimirira zvakanaka iwe. Hai ndaona urwere mukati memuviri wako wese, ndaona uri munhu anotambudzika kudzimara, urwere hwanobata zvekare mukati memusana wako. Asi ndacherechedza kudaro ndiri kuona muroyi wako wanzi ndi Definite. Chii chiri kuitika pakati pako paDefinite nemurume nyaya yekutorana varume ava nekunokorana tsoka? Definite munhu aida kurogwa nemurume wangu mugore hanzi nhau yacho inonakidza zuro. Natsotsanangura hako hanzi nasekuru kutsanangurira. Hanzi ngatimbovhara girasi. Hai nasekuru natsotitsanangurira nyaya yako iwewe naDefinite nemurume wako nekunokorana tsoka kwamukaita. Definite munhu aida kurogwa nemurume wangu asi parizvo akarogwa atova nemusha wake. Asi pendiri kungofamba ndiye munhu ndiri kungosangana naye. Pendinofamba pese ndichibatsirwa ndongonzi ndiri kuona muri pabarika amai. Ini handisi kuzviziva asi kugwara kugwara ndokwandisvika kuti ndirise pano pasekuru nekugwara kwendinako. Wenda tsaramang'ono tsaramang'ono ari pano. Chamangani mungatengera tsaramang'ono pora. Zvakanaka, hanzi nasekuru dare rako muzukuru ndaona rine kushereketana pakati pako nemunhu anonzi Definite. Hanzi ndaona marwira murume here, chii chamarwira? Murume sekuru. Hai nasekuru murume unomudisisa sitereka ikona ndiyoda kufira here. Ndanga ndisingazvizivi
asindakazozviziva nekufamba kungu amugwera mpalanje hanzi muri kurwira baba kamubedroom ndiye muri kurwira akaiona definite hapana nekuti pamba pacho handisi kugara iwe paira kumenya paso mwana arakumenya atezvitate hanzi nasekuru muzukuru iko zvinochitarirawo newane denda remusana kunokorwa tsoka uchishereketwa definite ari kuda kutiwo ufe iye asara chihwina murume zvakanaka wanzonzura zvakanaka zvakanaka hanzi nasekuru ndichazopedza kutaura newe ndamudare kuseru enda ugare pasi zvakanaka hanzounayo chii chako munin'ina wangu sekuru waseka murune muridzo kumadzira aiwa unozopedzisira nasekuru matatu Zimnewsbit TV.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV